Love me too much, oh. Unconditional love you ever. Ndakazenda taura zvakawanda ndinoda kukumbira kuti ndakakunyepera tichitanga relationship yedu tisvike patiri nhasi. Tokumbira kuti Giro Sinikiwe, ndakakutaura kuti handinzwe, handigone kutaura, but dzinenge dziri shungu nechido chekuti tisvike pazuva ratakamira nhasi. Chokwadi vakuru vakataura kuti rinonyenga rinohwarara. Ndiregererewo. Sinikiwe, ndinokuda, ndinokudisisa. Kana ndakakutarisa, ndinoona diamond pamberi mukati meupenyu hwangu. Sinikiwe, upenyu hwangu hwakakosha. Ende ndanga ndisina tarisiro yekuti ndikasasangana newe upenyu hwangu ndingazosvika panguva yandasvika nhasi. Chishuviro changu ndichikura, pandakasvika pa18 years, ndaida kuroora musikana ari dhwafu, but ndisingazive wandicharoora ndiani. Handina kuzvita nekuda kwangu, but zvakaitwa nekuda kwaMwari. Ndine nguva ndakambopedza chitevera umwe anga ari dhwafu, asi ndisingazive kuti asiri wangu achauya. Aiziva kuti Mwari vachangondisvitsa pavakandisvitsa, ndikachema ndine tariro kusvika ndazokuwanawo mufoni yandanga ndisingazivi kuti yakabva nepi, but yakauya nemunhu ainge ari blind, asingaoni, asi akasvikira pandiri ndizoona namba dzako. Sinikiwe, tichamira newe kusvika taparadziswa nerufu. Wako wamuko WhatsApp umanye zvako. Right, Ruben, your man now is right, cameraman. Tenda achigadzira kusaina mapepa edu. Dati boita set